Okay. Ndovagara nemwingina wake achivagara pamba apa pane bedroom ne kitchen ari pa one room andiriga ndovagara ipapo. So vatezvara vanhu vebaba vaigara zuva rakasvika rega vachisvika pamba kuda kuona kuti pamba pari right here muroora sezvo vari pamwe chete nemuningina wake vari vanhukadzi. Saka izvezvi kubva zvaroora murume kusvika iko zvinozvi ane mwedzi inokuda kuti aiwe 13 months atinoti gore nemwedzi mumwe chete. Right, chabuda pamwana hapana pamuviri hapana pabuda. Amai vanove amai vemukomana uyu ane muroora akaroorwa kaiswa pamba apa vanga vachigara vachifamba nemwanasikana wavo nemuroora wavo vachienda kunobatsirwa nzvimbo dzakafanana nekuuchika. Okay. Achiuchikwa ndirika but zvanga zvichiramba. But zvakazoitika ndezvekuti izvo mwanakomana anotaura mashoko achiti kufamba kwese kwaari kuita ane mashoko aari kunzwa mushure mekunzwa umwe mwanakomana baba mukuru wake achiti pane zvandakaona masikati machena ndakaona baba vako vachibuda mubedroom mako ari masikati machena mainini vaenda kugarden. Achitaura kuudza hama yake anoti sorry mashoko andiri kukuudza anga wangu baba varipo pakuona kuti baba vako pakamira sei. Asi chiri kundinetsa ndechekuti kunyange baba vachisvika pamba kunoona kuti vana vari sei vakafanana nemuroora vangabuda here mubedroom ende ndakavaona masikati machena vanhu vari kumambinda vachibuda mubedroom. Pakabuda baba mubedroom muroora haana kubuda. Muroora akatozokwanisa kutora nguva dzinosvika kuma 30 to 40 minutes akatozobuda panze mushure mekunge mainini vasvika kubva kuchigayo. Patopera nguva inodarika 30 to 40 minutes vakatongobuda nekutaura nemuningina wavo. Asi vakabuda baba ava handina kurasika dzimba handirwari ndakavaona achibuda. Mwanakomana anoti iye mashoko awandiudza inini handigari kunoko but ndatokanganisika. Zvandinoda kuita inini ndezvekuti ndizive chiri kuitika. Mukadzi wangu handisati ndamwana naye. Mukadzi wangu tinodanana. Mukadzi wangu tine rudo. Mukadzi wangu hapana chakaipa chatamboti ndaona paari. Mwanakomana achibva aenda kunotsvaka vanoita zvekugadzira madzimai. Okay. Kabisira. Hana kudza mudzimai. Kuti ndiri kukugadzira. Mushure mekunge audzwa mashoko ekuti ndangona mudhara wako. Mudhara achibuda ende munhu akamuudza ka muningina anoye mwana ndoko baba mukuru but ari muningina kwaari. Okay. Akakuti mukoma mangwana munondiregerera handizivi kuti zvinorevei izvi kuti baba anobuda mubedroom. Handizivi kuti mukabvunza mukadzi wenyu achataura here ko kana mamubvunza kana zviri izvo zvichazoita sei ukama hunofa kana mune zvamunogona kuita itai. Ndobva atsvaka zvinhu izvezvo ndobva aita. Zimbabwe ndoda kutaura nyaya iri kuitika kumamudhaureni kune vanoziva baba vakaenda kune mukoma wavo. Mukoma wavo akati handikwanisi ndokubva vaenda kwasabhuku kunotaura kuti izvo ndiriva ndigare pasi nditaure nemwana wangu ndange ndichipinda mubedroom make. Mushure mekuti baba vazvimba dumbu nemakumbo havachakwanisi kufamba. Amai vanova ndivo amai vemwanakomana uyu vachibva vangobuda ndo vakatanga kuudzwa nababa kuti sori kurwara kwandiri kuita uku ndaipinda mumba memwana. Amai vachibva vangobuda mumba vachibva vaenda kumba kwavo. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Baba Isabel. Papa. Mati mudhara izvozvo ari kurwara. Mudhara izvozvo ari kurwara. Mudhara achenda kuchenda kuti mbo. Mudhara anokwanisa kuenda kana ka 1 panguva imwe chete kuchimbuzi. Mudhara anokwanisa dzimwe dzenguva kuti makumbo ari kusvimba. Mudhara ari kusvimba dumbu. Fesi yakasvimba. So mwanakomana uyu amai vanoudzwa nababa. Amai vakakundikana kutaura newichi nemwana wavo. Amai vakatozokwanisa kutotaura vakumba kwavo kuudza mwana kuti baba vako vari kurwara vari kuti ndivo vakavarwarisa. Sei usina kundiudzawo ini kuti waifunga baba vako vaipinda mumba mavo nezvaitike zvandikwanisa kumira paground. Mudhara akura sei? 64 years. Mwanakomana 27 years. Ende mwana akatononoka kutoroora. Ende muroora wachona 22 years. Apa mbereko iri kuramba. 0713938538 0713938538 papodzi na 0789
600,748 0789 600,748 mwana kumana anoshanda kupi anoshanda muguta rino Harare. Okay, ari kuenda muguta Harare ende kurwadza kwazvo mukoma KP amai vavo vakaita mwana 1 nababa havana kuita mumwe mwana ndiye ega mwana kumana 1 ende iye futi kusvika pa 27 years angasati aroora akatoroora 26 anga negore chete nemukadzi wacho zvakare achiti mbereko futi. Okay, baba ndiwa kupinda bedroom aunza nyaya kuNational FM ndiani vatete hanzvadzi yababa ivava ende kuseri kwacho ndikada kuzoitaura inoriba ndangoti nditaure chikamu ichi kune chimwe chikamu zvakare chazodzika navatete vachienda kumberi chakuti kudiko chokuti ivo vatete zvakare vakaroorwa vakadzoka pamba vadzoka pamba hanzvadzi yavo iyoyi yokusimba dumbu iyoyi kusimba dumbu iyoyi ichiri pamba yakaonekwa yakamira iri mumba maamai baba vavo vafa akashama mumba maamai vakatozobhadhara zvakare mumba achinzi ndapindirwa mumba haana zvakaita zvake but vakatozobhadhariswa mumba achinzi mwana akandipindira mumba. baba Isabel kana nyaya iyi yekuDarwin isina pikicha yedumbu chete nemakumbo akazvimba haina chiremerero. Aiwa regeti kandiro mukoma KP ndofunga wakatochibata tiri kufuna pikicha tikandirewo pikicha yamudhara musiye zvenyu face mimba na minyendo na makumbo zvagwera tifuna kuponya pa channel yes kuzadzisa rega timbonzwa muteereri ari panapa 0713938853 dumbu nemakumbo zvazvimba zvakaita sei kunonzi kuzvimba mukoma KP kwekuti makumbo kona akutaimira kana kumasoko kuchitaimira yes ndasina kuti cha picture ninye kuti yange isiri nyaya nhasi dzanhasi dzakadzera sei dzanga dzakwana pamazonditi ko chimwe ndosaka chazoya but tikandire pikicha tifuna kuiponya pa WhatsApp channel wantu aone kugwera kudaita mimba but mwana apa ari kunzi mwana atumirwa shoko ari kubasa mwana asati auya ari mukati meguta reHarare rinori okay ndo mari baba Isabel all right